Ya mama mungatipo here stari inyu uye zvakare motiudza kuti ukama hwenyu namadzibaba Ishmael wakamira sei. Ini strangu nonzi Joyce Sandy ndiri mugara muno Norton ndinogara ku ward 14. Nauya madzibaba Ishmael nokurambirwa kwavaita bell. Inini ndikutoti ngazvitoramba zvakadaro. Ende madzibaba Ishmael ngavatopinda mukati nokuti vaiti vaikutombunyikidza madzimai nevana. Hakuna nyika inogarwa muno muZimbabwe pasina birth remwana. Nekuviga kwaita madzibaba Ishmael vanhu sina burial order. Saka toti madzibaba Ishmael bewe vangaitorambwa. Baba munanga gakana murimi makagadzira nyika ino yeZimbabwe. Madzibaba Ishmael ngavapinde mukati. Nasi tauya taka kubatirai nhau ya Ishmael chokurongerwa. Uyo anozikana nesta rekunzi madzibaba Ishmael. Anova mutungamiri wechechi inonzi iyo Joan Masowe gore jena penyera nyika uyo akasungwa musi 12 March 2024 kupurazi kwake nevamwe 7 ma church members avo vachipomerwa mhosva yekumbunyikidza kodzero dzevana pamwe chete nekuviga vachakabvu zvisiri pamutemo. Ngatinzwe izvi zere muvideo inoi. Tokumbira kuti mutudze ukama ina madzibaba Ishmael. Madzibaba Ishmael ndichezvara vangu hanzvadzi yangu wandotedzana naye ndiye akaroora mwana wamadzibaba Ishmael wekutanga anonzelesa. Kugarisana kwamanga makaita kwakamira sei? Inini hatinambovhera takagara hedu padhuze namadzibaba Ishmael asi zvandinganyatsoziva ndezvechinamato chavo kuburikidza nekuudzwa kwandaitwawo nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu akatanga kupinda chechi kudhara. Haapinda chechi pane time yavakazodzoka. Ndingada kuti nditaure izvi ndichikomenda painzi vanoramba hama. Pane time yavakazodzoka vachiti tauya kuzooneka, tauya kuzokudzai zvechinamato chedu. Ndobva vataura kuti isusu takunamata, hatisisiri vedzinza renyu. Ndokuzoparadzana kwakatanga kuita vabereki na nehanzvadzi yangu. Vakaparadzana kwenguva yakareba sei? Pakasungwa madzibaba Ishmael pekutanga paipai doctrine iri ranga risati ranyanyodzikadzika, but after vazobuda mujere ndo pakazonyatso kutoparadzana zvachose, because hanzvadzi yangu by then aitomboya kumusha, but iye zvinoizvi ndamuona nhasi pano after 6 years. Kufonerana maisa fonerana here? Inini kuzondioneka kwaakaita akandioneka ye 2019 or 20 kana ndisingakanganisi 2019 kana 2020. Akanditi zvoni inini handisisiri hama yako, hatisisiri vedzinza rimwe chete. Kana uchida kutaura neni unotaura neni pasina feeling yekuti ndiri brother yako. Saka kufonerana naye ndaifonerana naye asi ndaisa menshena kuti budhi makadini, ndaiti madzibaba makadini, iri sei mhuri. Zvandinoenda mubvunza ndozvaindipindura. Chikonzero chiri chei chekunzi munzi hamusina ukama iyo iri hama yenyu? Chikonzero ndeche doctrine, mutemo wechechi yavo. Saka nhasi pamaonana imimi mambotaura nese? Ndakwanisa kutaura nemudzimai wake pakutanga, tataura zvakanaka. Nekuti mudzimai wake haana zvaakambinga ataura zvinoenderana nedoctrine rechechi kwatiri isusu hama dzese, asi murume wake ndiye akataura. Madzibaba Ishmael ndakapedzera kuvaona kumba kwehanzvadzi yangu 6 years ago. Chandipa simba rekuti ndiuye ndechekuti ivo havana zvavakambinga vakataura kwatiri isusu veukama, asi hanzvadzi yedu ndiyo akauya akaoneka kuti inini handisisina ukama nemi. Ende haana kuzotioneka tese isusu at once. Aioneka anenge amufonera obva atongomuoneka, anenge amufonera obva atongomuoneka, asi vakatangisisa kuonekwa vabereki. Alright. Kuone kusungwa kwaitwa madzibaba uko ani comment here yapa? Hatina kutaura nezve any comment because I wasn't sure kuti ndichakwanisa kutaura naye. Hatina kukwanisa kutaura namadzibaba Ishmael, asi isusu veukama taingotaura naye because sezvandambotaura kuti haana kukwanisa kuoneka vanhu vese at once. Saka iwe kana usati waoneka unenge uchingoti ichiri hama yangu.
auntie. Because in Indofunga, the last person waka woneka. Nekuti I was so close to Rivati Redzani. Nai. Saka wangwese my sisters, chichi. Saka iwo kanosa tuwa uzwa kutawusira me yangu. Apana kakubacha nikuwa ungaite nimwe kuti gatiti tore any step. Because ningo satuwa uzwa. Kukuti amsira ama yangu azairewele kutahida kuti muende kuchechi kwa anu na mata muna matemesi. I remember in year 2020 pandaka mfonira ndakatanga kuchema ndomva anditi zvoni dai watoregedza kuchema nokuti kuchema hakuna zvakunobatsira dai watouya kwandiri tanamata kwandiri asi mukufara nekusungwa kuti mazvo zvishwe. I don't want to comment on that. Forgive me. Okay, but do you know anything else about Tika? Chichi, it's a similar kind of our strategy. Do you know anything for us? Isusu seve muri tangati sanya kuti tisiwe kuti because tatiri heartbroken. Saka tengote amenu shashu, amenu koko. Asi matano, sepa mbota uroti matano. Pane last 2 weeks ago, sekuru anjazi ya mai vangu. Waka kwansa kuta urani anjazi yangu. Waka muti, ndanchida kuti nduone mkuru wako, kutitifambe se muri tiende kuna Madzibaba Ishmael. Tino vunda kuti ndizvo here zvavaka kudzidzisai kuti munoramba hama. Saka tatato process yekuti pamwe taikwanisa kuti tizoenda kwa Madzibaba Ishmael, but iye akatudza kuti chero mukanditsvaga hamudiwani. Saka tasingatombozuti ariko sezvamazvinzwira mucourt bail varambirwa kupiwa bail kuti vatonge vachibva panze. Reason yanyanyotaurwa necourt yanga iri yekuti panokwanisa kuita mvungwa mupopoto kune vanhu panze. So isusu zvatichaita takuita an appeal of the decision yecourt. Zvataurwa necourt takunozviapila ku high court. That'll be all. Thank you. Zita and the purity chikanga ise from a posendo many legal practitioners. Thank you. Asimurukuone rewa Madzibaba Ishmael vachikunika panyika. Ii nyaya dzichiri pa court saka ndikwanisa kukupindura ii asi isusu defense yedu yakasimba. Ndozvatinokwanisa kutaura. Takwanisawo kuzoita hurukuro nemadzimai vemunotoni avo vatipawo muonero wavo maringe nenhau iyi. Ngatinzwei zvizere vachitaura. Tusedo tiri kutofara nokusungwa kwakaitwa Madzibaba noti takabatikana tichitanga kunzwa nhau iyi paredio. Chiti munhu wai asingabatiki tochizonzwanzi Madzibaba vabatwa tikafara nounyimwa kwakutoitwa bhiwa ngavatongerwa ari mukati Madzibaba. Nokuti aiwa tiona kuti vakabuda kunzwa kune vateereri vava vaka kuzovatora futi vanogona kutiza oenda. Nekundimbunyikidza kwavari kuita chi vanhukadzi kuprasho. Aiwa isu stafara zvokuti nekunyimwa bheo kwavaita dei vakatoramba chitonyimwa musofu wachinoiwo pavari kudzoka. Ngavatonyimwa futi ngavangonzi life in jail Madzibaba Ishmael. Nemhaka yei? Aiwa havanyanya because pakanzi porisa haisvikeko haitokwanise kuvabata kuti ra gunfoster remasoja. Imunhu akaita senada gunfoster remasoja yei tafara zvisingaite. Kone mhosva dzaari kupomerwa idzi kufunga kwenyu dzingave dzechokwadi here vana dzikunyapa? Ndedzechokwadi bhozva nedzimwe dzavo dzakapara mashure. Okay. Dzekuva mapurisa. Okay. Right, aiwa tatenda. Totenda tofara zvokuti patatonzwa itiri panotoni tatogeza kuti veshamanga kuuya kuzonzwa nyaya yavo iva. Ndozva tatogezera izvozvo kuya kukota tidaira nyaya iri kunokwiswa tatogeza patanzoti kupa koti panotoni tatokwesha manga kutofamba netsoka kubva kumashilinzi kuuya kuzonzwa nyaya dzavo. Tati zvimwe kuda kuya kwamaita panapa mune hamawo dzakambunyikidzwa ndosaka mauya kuzonzwa kuti nyaya iri kufamba sei? Aiwa hama hatina hatisati tanadzo vakadzi biedu ndo vakambunyikidza. Nevana vari kutanzi vakadzi vanofanira kurara pasame bhedhi vari 2 nemurume vari 3-4 vanorara sei hau? Mukudzidza nekuona zviri kuitika pakumbunyikidzwa kwekodzero dzemadzimai nevanasikana zviri kundibata nekuti zvakawanda zviri kuitika munyika umu zvava zvangoita nge zvemanga manga asi madzimai nevanasikana vasina chimiro havasina zvakanaka zvandikuona zvavari kuita nekuti munhu akakanganiswa asina kwaachagona kuenda.